Anzi maka ndakakuchengetesai zvipfuwo zvangu pakuti muzondidzosera, hamuna kuzondidzosera muzvakanaka. Mune bvumo here mhosva ikati munoiramba? Ndoiramba. Kwai ndoiramba gogo. Muri kundinyepera. Saka makuwana mukana wokuchirondedzera manje. Pakanaka ndourondedzera hangu ndakagara. Mwana wangu ndakampa ng'ombe dzangu kuti andichengetere sai mwanakomana, mwana womunun'una wangu. Saka wakambotanga kutichengeta gore rapera achigara kuseri kuna mai vake, dzikazouya medu tikadzichengeta sekuru vachichengeta murume wangu. Sora ndokupera nemvura vakati regai ndidziindise kupi mapurasi kwaana baba, ndokuti iye uyu wanga oendavo kunogara ikoko. Ini futi ndokubva ndamukumbira kuti mwanangu, iwe sekuru wako zvavati uinde kunochengeta dzimba dzavo, zvingadii kuti uchiinda neng'ombe dzako dziya dzandakambokupa uchindichengetera kupi kwenyu? Akati zvakanaka, hapana chakati, ndokuinda nadzo. Saka dambudziko rakazovapo nderokuti manje apa pauya muchiso, kubva paenda nadzo ina handakumboenda kunodziona kana baba havana tachingoti dziri kumwana. Saka paitika muchiso apa, ini ndokufona ndikati mwanangu, kuno kwaitika muchiso wedu wekuno kuruseka, dai ng'ombe dzambouya dzizopisiwa muchiso. Akati zvakanaka. Wangokwera wandendo kuma ng'ombe dzadzichiuya. Ng'ombe dziya dzouya manje dzakainda ng'ombe idzi dziri 10, hadzi 7, ngavi 3, dzaive 10 ndokubva dzaenda. Saka pazazodzoka manje pakazouya hadzi 5, ngavi 3. Saka wakasvika nadzo ari mangwanani, ndikaperebwa handira kutaura ipapo, ndakambonyara. Ndakazoti ava manheru, mwoyo wangu wadzikama. Ndopandakafona ndikati mwanangu, paya ndakundikana kutaura newe ndandabatikana. Ng'ombe wauya nadzo dzakashota sei? Ukai ndauya neng'ombe 10, nekuti ini ndakatora ng'ombe 10. Ndikati aiwa, ng'ombe 10 dzaakauya nadzo, achitora ng'ombe uyu pane ng'ombe dzedu mbiri dzabereka mhuru nenjane dzisati dzambopedza mwedzi, akaenda nemhuru dziya neng'ombe huru 10, nokubva dzaita 12. Saka dzodzoka pandakamuti ng'ombe ngadzichiuya kumuchiso, wakauyisa ng'ombe huru 8 ndokuwedzera nemhuru dziya. Saka aziva kuno kundopandatini aiwa, idzi hadziverengwi, tinoverenga ng'ombe huru. Kukayo ini ndozvandoziva izvozvo. Ini Saka ndakazosumuka ndikatora kadhi rangu ndikaenda kwavetinari, ndikati onai tiri kunetsana nomwana wangu pamusoro peng'ombe idzi, dzimire sei? Vetinari ndokutora kadhi riya ndokuruvhura ndokutarira. Akati aiwa gogo, mwana wenyu ari kuda kukurova inomusoro nechikonzero chemhuru idzi. Mhuru idzi handina kudzinyora mubhuku. Mutemo wedu iyo zvino tinonyora mhuru dzatisama, hatinyori nenjani. Ng'ombe dzenyu imwe dziri mubhuku menyu i10, dziri 10 kudero, hadzi i7, ngavi 3. Ndikati ichokwadi. Akati ndio dzirimo. Kana mukanohwa achiti mune ng'ombe 10 dzirimo asi ari kutokuisirai mhuru idzi dzimwe wakasara nadzo. Ndikati ndio zvandiri kuona kuti dzimwe dzinozoita kuti dzikwane 10 imhuru dzakaenda dziri nenjani, dzakaenda dziri huru kwaiti tokazi ranga ratorumugwa rinomunun'una, koti tokazi ranga rino mukoma waro watobereka irori riri pasuri peri. Zvakanaka igogo. Kumwe muchazorondedzera.
Shamari, une paunopikisa here maringe ari kutaura Gogo wakambove nezvipfuwo zvavo zvikazodii? Ndopapikisa ava ndimai vangu avo mombe ndakazochengeta kubva last year. Zvavari kutaura zvokuti pane mombe hombe hadzi 7 kuita ngave 3. Iwo pinda pako vataura pavo. Ndozvandikuda kuti ndiri kutsanangurawo kana kuti munzwe kuti zvavatsanangura ndozvandichataura. Ndiri kuzviramba bhozi mombe ndindaingori nadzo mamiriro adzakaita mombe. Pavari kuti pane ngave 3 pane ngave 1 ne2 twakadai tuduku. Iwo wachengeta dziri ngani? Dziri 10. Kubva pandairi kuno kudzaingori 10. Vakazova imwe ikafa imwe vakatengesa dzikabereka dzikangodzokera pa10. Saka pane zvimatokazi futi 2 zviripo netumhuru tuya. Mombe dzakafa 2 pane mhou nemhuru yayo kuita ngave yavakatengesa iyo. Pandaive nadzongo dziri 10 dzakauya dzikabereka 3 mombe kuno. Saka imwe mhou yakabva yazofa nekamhuru kayo. Hamuna zvakaitika ipo mhou nekamhuru dzikafa ngave inobva yatengeswa dzikabva dzasara mombe dziri 8. Saka dzasara dziri 8 idzi zvimhuru zviya 2 zvakabereka zvakabva zvangoramba zvichikwanisira mombe dzite 10. Asi pane zvakadai hapana ngave 3 pane ngave 1 nezvimatokazi 2 zvakadai nezvimajongosi 2 zvakadai. Ndongombe dzavo mamirira dzakaita nezvimhuru 2 zvidiki. Makatengesa ngani? Pindirai ka. Gore rapera muna machi. Ndo makatengesewa 1 ngavi. Kwasara 11. Ndokubva kwasara dayari pano mkomana kwasara 11. Akwasara 9. Mirai iyo iyo indwa yambuya. Ndiri kuwa. Ndiri kuti izvo ngombe dzenyu dzanga dziri 12. Dzakafa idzodzo dzakabvisa. Mirai. Kandi munyinjira muchingweta naro. Unota naro nei? Ngombe dzenyu mati 10 huru. Mhuru 2. Mhuru hadisi mukadi. Ndoba zaita 12. Ngombe ka. Asi haisi mukadi. Chimirai Gogo. Imati yazotonga. Ndoba matengesa 1 ndoba kwasara 11. Makatengesa ngani? I 1 yamunoreva changamire kuti takatengesa. Kuda vakomana kana waende pikwe wakaiburaya kana asina kuchipisa baba kuda kana asina kuchipisa yakanochipisiwa kuada kana kuti wakaveterinary ngavi iyoyo inoreva iri kubva pangombe idzodzo. Ai tisingaravidzi pamusoro ichangamire ndikuva pane vakomana ava varipo vari vanhu kubetserai Gogo. Uya Shamari. Uya. Awe. Chandingabatsire nacho ndechekuti pane yakatengeswa uyu asati ndati mubvunzo wangu wandabvunza Gogo ava vakatengesa ngani? Yakatengeswa 1. Pa12 ngombe dzawe ndibva kwasara ngombe 11. Bati ngombe dzawe 10 huru mhuru 2 tokutengesa 1 ndikosara 11. Mombe yakatengeswa before kupanana kwavo mombe. Pavakazopanana mombe dzavari kutaura idzi iyo yanga yatengeswa kudhara. Bozi mombe haina kutinwa neuyu. Pane dzakaenda pekutanga paakambogara nadzo haina kutinwa neuyu here. Haina dzichienda kuchenjira haina. Koiwe kuti vakatengesa sei? Ndinoti pandaive nadzo dziri kwedu vakauya vakaitengesa ndipo patoda kubetserana panhamba yavari kutaura kuti dzaimatina ngombe dziri ngani? Dziri 10. 8 hombe netumhuru. Inoda mapolisa. Mawitness aripo vaichenge mwana wangu muchati paparike so. Veterinary wakazviramba zviri. Indiri kubvunza mukomana uyu akatina Mudare vakati mukomana akatina ngani? Paakazodzitina kubva kuno kuinda ndisipo. Pavakataurirana zvekupanana mombe ndaye ndiripo. Asi kuti akudzitina ndandadzokera kwandogara handizivi kuti akatina ngani. But yakatengeswa iyi paakazotina iyi yanga yakatotengeswa kare. Ava chicheni? Ava ndaamai. Mai veni? Ngombe dzavo dzanga dziri ngani? Ina ndigare kuno kuzve mombe dzavo vanoziva ndivo. Aiwa.
ini wangu baba ini ndakafa 1959 so 1 November vaiti ndino ng'ombe dzangu ini ino ng'ombe dzavatete vangu ndiri kwazvimba ndiripo 15 kuziya ng'ombe dziri kwazvimba asi vakafa kare ndiko ina nhasi so yanhu zvikangawo zvakataura baba wangu ungarega kuziya ng'ombe dzavamai kuti ingani. Handidi kunyeba uyu munin'ina wangu ava ndamai vangu handidi kupinda panyaya yavo ndichita kunge ndine side randiri wamboda mukati menyaya ndiri kutaura zvandoziva handidi kuti ndinyebe kuti dzava dziri 15 nekuda kwekuti ndoda kuti ini ndokutaura dzavatete vangu ndiotaura dzavamai vako ipapo uyu munin'ina wako hongu munin'ina wako checheche mai vake namai vangu vatevedzana. Ko iwe wakazovadzosera dzangani kubva ku10? Mombe ndangodzorera dziri 10 sekudzitora kwandakaita. Iyena nditi yakatofa mukoma wavaripo tikatoivhiya tese yakafa yoga mombe. Chakatanga kufa chimhuru chachona. Haiti mutiketi mombe idzi dzaingove 10. Dzaingove 10. Usati wadzitora kana kuti wadzitora dzadzisina zvimhuru here? Pari zvino era. Pekutanga pa10 ihwohwo uchidzitora uchidzipiwa mombe zvimhuru zvaivepa zvatokura chimwe chacho chatobuda tunyanga ona saka ni dzine zvimhuru zvingani? 2. zvimhuru zviri mutiketi? Zviri mumutiketi. Zvimhuru izvo zviri mumutiketi bozvi ndakatozitora zvatokura dzakaita wakazitora zvimhuru zvati wakaenda na mudhibhisi vakati zvimhuru hazvinyorwi mutiketi zvozonyorwa zvati samu izvo zvazvatoti samu ndozvazvanoendetinyaya hazvizi mhuru pamusoro enyu ndisati uya tichaura mutaura aiwa ndiye nchida kumudzora kwaanenge oenda Gogo muno Mudare Gogo iko kwaanenge isusu tinodzora right buya baba chii chenu mwana wenu cheche mwana womunun'una ko iwe awe uyu ndio wangu uyu ndio wenu ko zvaari mwana wenu manje ngomuregera kuti kuregera kuti ngomuregererawo kuti usingazviita ini hachidi zvinhu munobva kupi zvokushandisa kuchena munobva kupi ndogara muno Maneuso. Maneuso? Ivava ndo vakuru vanochengeta muno. Ndimai Sakala. Ndimai Sakala. Umai Sakala? Oh. Changa mire tinoda kushanda Gogo neng'ombe dzinenge mirai Gogo nyaya yenu iyi yakuda mapolisa pakangona mwenda ndokunyorere tsamba mwenda wamapolisa ndekuti uimbavha ndina zvandinoramba kuti ini ndinoda ng'ombe dzangu ng'ombe dzakabva pamba zvaanotaura Gogo uyani ng'ombe dzeningani ani dzakashotesa 2 matoka zose dzakabva pamba dziri 10 pane umwe wamambogarisa apa mungambopo mambo rubatsiro mbichana tatamboona mambogarisa muchinzi muri mwana aini avandisisi avazvikuru vana vasisi timboti pai rubatsiro kungazoite savati handizivi vari mwana ndingati chanenga parubatsiro ndechekuti pavakapanana ng'ombe haisitoseti hatisipo but uya akauya neng'ombe kumba kwangu inini ndoko akauya nadzo auya nadzo akasvikoisa mudanga ramukoma rarisina chinhu ndoma akasvika achiparira dziri ngani vakomana vangu vanofudza ng'ombe manje because ini semunhu anga asina kusumwa ndandisina mbodi kumboitanya nazo asi vakomana vadiki veng'ombe ndovaiti munyaradzane ng'ombe 10 munyaradzane ng'ombe 10 ndichihwa vana vachitaura saka ndo pandakangobata kuti uyu akauya neng'ombe 10 because vana havangati ng'ombe 11 kana 12 fuka vana vanotoverenga 1 by 1 havatarisi kati muteni imomo dzamudanga kwenyu musisi wenyu havana zotengisa here dziri muteni muyama
iwe shamaranzi wakahodzosa mombe dza7 chii chakanga chaitika tinzwe kutengesa nekufa kwadzo kuti vanhu dzavanga singazivi here mombe changamire ndakabvisa dziri 10 but ava ndimai vangu ava ndoda kundigotaura zvangu tibudei panyaya iyi ndimai vangu mbichana muri panyaya iri iwo taura neni pandakachengeta mombegogo ndakavati inini sevabereki vangu hamungandibhadhari mari vakati asi munhu ane mhuri ndokupawo yesipo saka vaiburitsa $30 ichitotorwa nemwana wangu ndiaichengeta ng'ombe ndiri kuno pandakazoenda uko vakazondideedza vakati ona wakuenda uka ng'ombe dzangu dzodii budha vaitoripa vakati iwo wongotora ng'ombe dzako semagariro wangu wakaita nadzo asi ndichazokupa chitokazi pang'ombe idzi pakuchengeta kwauri kunoita uko ndokumaarrangements atakaitirana zvadaro ndikazodzoka nemombe dziya dzichingori 10 dzekuzitora kwandakaita 10 nhamba iringotaugwa iyo iri yandakangodzoka nayo budha vanoziva here machirekiro wemombe nekudzosegwa kwadzo nekuzonzi uchazopiwa chimwe chimombe vanoziva vaitori tabagara seizvozvi semhuri katingori pamwe chete budha mai vachitaura baba varapa budha varapa vaitaurakupa chitokazi rako mukoma wangu vaitoripa mutonga ari kukubvunza kuti izvo ng'ombe iyoyo yawakapurumisa ndopatokazi wakapiwa here handina haisati yauya ng'ombe yemakamupurumisa mwana wenu makamupa here ndipo patatanga kukonana changamiri hatisati tapanana paakauya nadzo pachinambo chokuti auye dziri 12 nemhuru dziya dzakaenda dziri nenjani ipapo ndo patinopesana akutora achienda kupurazi wakaenda neng'ombe huru 10 mhuru 2 dzikabva dzaitangani 12 dzava ikoko dzagara ikoko dzozodzoka kuno dzakadzoka futi dziri 10 paya pavu12 dzabva wakazouya dziri 10 watora mhuru dziya dzaenda dziri nenjani ndokufitira kupi kuhuru ng'ombe ngati ime yamakamuporomisa airipo handina kuti ndomunyima chandongoda kuti tiwirirane saka kwasara 11 kwasara 11 baba wakandiwigira ng'ombe 8 pa10 wakabvisa 2 iyi mhuru yandinoda kumupa ndiyo yokuinza dziri nenjane uko dziri 2 tobvisa kamhuru mobva mamupa ngobva mhuru ndinomupa kana iye andipa dzangu 2 idzi handimurambiri ndomupa nokuti ndakamuporomisa kudhara chatinokonana ndechekuti ini ng'ombe dzangu dzakaenda dziri 10 ka toisa mhuru nenjane dzakanga dzaberekwa idzi dzino mwedzi umwe chete dzobva dzaitangata makore mangani dzoita 12 gore rinoirara resi 2 usati apa pavari kutaura kuti nzenzana chiri mungabvunza manext door avo ndakatora mhuru dzatokura kamunga twatomera tunyaya woti mhuru ndakadzora kutopa murikuwa asi haidi mhuru dzakadai idzi sangonzi zati kamhuru kakadai ndo ndakatora kari mwedzi 1 nepatiri pano aiwa isuti munoma hatitauri yakanga isina kurusista yakanga yato kwini yarumura gogo yava nakamhuru kaduku gogo tarisai iyo ichitomuisa karipo aka motaura kuti yange yarumura ikadikamwe futi haro isa tiverenge mhuru toverenga ng'ombe ndo zvakataura vetinary ndakaenda kwavetinary nekadhi ndikati ndiratidzi muzukuru apa pakakanganisika papi akati imwe gogo hapana kukanganisika ng'ombe dzenyu dzose dziripo 10 ngavi 3 hadzi 7 zvomazadzwakaka10 izvi zvimu asingaverengi mhuru akati mhuru idzi handisati ndadzibaya bhuku dziri kuzhe kwebhuku handisati ndadzibaya kana munotaura nauye musapinza mhuru idzi isa isitiwa muno hativerenge mhuru eka toverenga ng'ombe dzene dzamakadzosera 10 wakadzosera nemhuru manje saka ndo patakakonana ipapo dzimwe huru 2 hadzina kuzouya wakazowedzera nemhuru inzwaika hatizizive tinoverenga ng'ombe dziri mukadhi eka idzodzo hadzimo manje mukadhi hatizizive mapolisa hadzizivi vetinary hadzizivi ndauya nekadhi kuti vana mabharani vavone zvandakanyoregwa navetinary kuti pane ng'ombe ngani naivedue vetinary akatizvo mhuru handizizivi hadzipo mukadhi wakati handina kudzinyora akati ng'ombe dzenyu dziri kana ininiwo futi handizizivi hadzipo mukadhi akati ng'ombe dzenyu izwaika mbuya
Makutemesa musoro manje. Ina ndisiziye ndireverenga ng'ombe dziri mukadhi. Kadhi racho riri pei. Mune ng'ombe ngani mukadhi? Mune 10. Izi tu izi hatiziziye izi. Ipapo ndo patopesana changamiri. Ameno pamusoro imambo ndaida kumbobvunza naye Gogo. Mhuru dzakaenda dzisiri mukadhi dzasvika papi? Aya zvino dzadai. Pa 2 years. Hadzisi 2 years. Vamuna Oktoba uno. Oktoba tichi vanhu vachitanga kurima. Ndo paakaenda nadzo dziri nenjana. Komutibhisi ndiani? Madziva. Ya mambo ini ndanga ndichifunga kuti vamadziva ngavange vari pano. Wotipa kuti ivo mutemo here unotendera kuti mhuri inosvika panguva iyoyo isimo mukadhi kweikarasika pakadhi panonyorwa kuti pane mabhuru akati ngavi dzakati hadzi matokasi zvinonyorwa pakati. Inini sokutaura kwamaita ikoko inini zvinoziva ng'ombe 10 veterinary anoziva ng'ombe 10 Dr. Pasi mukuru wemaveterinary ari kukadoma anoziva ng'ombe 10 Izi mbiri izi handizizivi zisipo mukadhi. Saka isusu zvada kuita manje hatimbogona mukati mukadhi. Nyaya Mudare raChief Neuso yakazonzi ichatongwa musi wa24 apo pachange paina veterinary vachionesana kuti mombe dzakapiwa mwana uyu naGogo dzakanga dziri ngani, pane kubirana here kuripo kana kuti pane kusanzwisana kuri kungoda kuti mhuri dzigarisane pamwe chete dzionesane. Ngatisanganei musi wa24 panenge pachitongwa nyaya iyi.